A very good evening, Zimbabwe, and welcome to Africa and Beyond Television Network. And we are taking a look on a controversial prophecy which was delivered to Emmerson Dambudzo Mnangagwa before the 2023 elections. Netim Rake Rekwa Marange. And what is interesting is that he was told clearly never to let power go to women. And he was told clearly, let us take a look. Manzi wangu kunemi mkuru wa nyika tinokutendai kuuya kwa maita pano amuni semutaru wa buda pano hadi mimama kazvironga kana kufunga kwenyu mukuru wa mugere naye nababa kwa ari kudenga wasitendera kuti zviitike nhasi isu vanotenda muchechi muno muchikakona makagara muchibata mabatira murutane mukuru toziva kuti ndini purezidenti wenyika ineyi nekutenda kwenu tikatoti kana kukambena ndiamuoregani kukambena nekuti mukombe maana wakudhara kunyaranga kwekunei hakuna chinhu chinotenderwa nemukuru wamugere naye pano panyika chinokundikana kana vanhu vakamuka vakafonda mapata akawanda zvakadii zvekuda kupikisa inini havachabudiriri nekuti vakakutenderai kuti muzviite simba rakarisi pano pasi riri kumusoro kudenga kunyaranga kwekunei chatinokukumbirai chinokodokondisa ndagara hangu pasi chengetedzai ziva inobva pamukuru iyeye nezvaanoda iye mukachengeta izvozvo muchatonga nekusingaperi mukuru umwe uyo wakabvapo wakakundikana wakarasa mazuva akaudzwa chechinei haitendere kuti murume atongwa nemukadzi saka makaona simba rekudenga rakapitigura zvinhu kudai nyaranga kwekunasi kana mukanakirwa nekutonga musazoregera simba richienda kumudzimai mukaira madaro kutonga kwenyu kuchava kwenhando kunyaranga kwekunei. So the biggest problem now is that people believe that the 2030 agenda, which is being pushed from the Pitcourt government, this is the belief which is there. So some people believe that Mai Kumanya Kwese kwavari kuita uku, she is trying to influence things to go her own way or in her own direction. Zvokuti ivo mudhara pachavo havasina chavanogona kuramba kana chavanogona kuita sei because vanobva vakombwa netimu yese nevana nechichi nevaroora vonzai wakababa tarisai muone chekuti nechekuti and he ends up being controlled by the Pitcourt government. Something he was warned. Imagine guys kuti mune makabata nduramo dzenyu kubva kwamune makadzibata ikokoko mbinjiri dzakarohwa zvese zvakaitwa wobva waudzwa kunzi chirega kurega Pitcourt government ichita take over iwewe wobva waenda wonorega Pitcourt government ichitonga. What is the end result? The end result is chaos. So ivo baba kana vanga vakamira vega vachikurukurawo nevamwe varume vachinogara pazvoto zvavo nevamwe varume dai pasina mafactional battles ese ari kuitika right now. These factional battles are coming in play because Pitcourt government is taking charge and is directing and navigating what must happen. So kwatiri kuenda uku kana vakambotenda muchiprofita ichi chakapiwa ichi mubvunzo ndewekuti chichavatadzisa chii kutenda kuti vachabva nekuda kwezvavari kuita. So very interesting moments, and we'll continue to watch and see what is going to happen. You know, ZANU-PF is collapsing, everything is collapsing, and we are going to witness what we have never seen happening in Zimbabwe. So it is what it is. We'll continue to watch and see, we'll continue to look at it so that we try to understand what is really happening, what is really transpiring, and we hope to see change happening in the nation of Zimbabwe very, very soon.